Ladies and gentlemen, nhasi tina Mambo Mutize. Ndizvo Mutize? Yes, muprofita ane zita remukurumbira vanhu vanenge vachikanganisa zita. Vanozofamba zita vanenge kuti Mutisi, vamwe Mutize, vamwe Mutizhe, vamwe Mutizwe, but ndi Mambo Mutize. Mambo Mutize muprofita anowanika iye kunoku kuStone Ridge. Mukangopfuura pamagolisi ne something like 30 meters. Pamagolisi 10 off 30 meters unobva watoona paine billboard hombe rakatonyorwa kunzi religion, faith and traditional Mambo Mutize. Saka vanobatsira matambudziko akasiyana-siyana. Tinovaona once a week. And today tambovafambira tichivabvunza semauri atinoita all the time. Pane nyaya yari kuita nge yane mazuva yafamba yemusikana akabuda paDJ Ola show achitaura about iye kufamba munenge mune cheupombwe like kwaaita naApostle TF Chiwenga. Saka tira kunzwa Mambo Mutize kuti zvakamira sei. Mambo ndi right DJ munofara here? Ndofara. Aka DJ Zigo. Yes, DJ Zigo. Marowa. Munoti DJ makambona nichita song next year. Aiwa, kuti kurumbira chete kunenge mutane basa renyu toro DJ ka. Alright, saka indati tuka DJ. Mambo mukunzwa kana naudze kukambura idzi ziri kuitika idzi. Tikudzinzwa nyaya idzi but tadziongorora. Because isusu sevanhu vanova Mwari. Tiri vanhu vanoongorora nyaya dzinenge dzichiitika. Hatigone kumirirana munyaya dzekunyeba kana munyaya dzechokwadi because ndakamirira nyaya yekunyeba kudenga ndinobvunzwa naMwari. Saka ndinomirira zvinhu zvechokwadi zvandokwanisa kuziva kuti chinhu ichi chine chokwadi mukati machiri. Saka ndichitarisa nyaya yamuri kundibvunza iyi. Ndoda kutaura chokwadi. Munhu waMwari haana kuita musikanzwa nomukadzi uyu. Asi kuti munhu chete wekuti angada kusvibisa zita remunhu waMwari. Nekuti dai kuri kunzi even mega muchiona panyama yemimi hazviiti kuti inini ndiri muimba inoi apa nemwe room ipa pamuimba imwe chete mubuilding imwe chete indosiya mukadzi wangu achitonzwa kuti ndamuka achifana ndori kuku richivhurwa uku. Vanhu vechikadzi havakotsire zvokukotsirisa zvezvezvi. Zvoti munhu achimenda ndokukotsirisa zita rekuti anenge akaneta. Iwe mukadzi ndiye anenge kuti kusiya wakarara iwewe achienda kwaanenge achienda. Munoziva here vanhu vechikadzi vese? Vanhu vechikadzi havasese vanozviita zvavo but munhu wechikadzi anogona kuzviita. Because unonzwa kana kazhinji pamba pakasvika mienzi unotomutswa nemukadzi unzi pamunhu akunoka pachi akunoka padho. Kana pakanzi pamusha pabiwa unotonzwa kuti shuwa mukadzi anototi nguva idzi ndakadzinzwa nguva dzakamhanya vanhu kana nguva dzachimba chimuka chakachimba ndinokachinzwa here mukadzi ndine angataura zvipi kuti vanhu vechikadzi havakotsirisa stereki vakatojairana nyito vanhu vanomuka kuti chaimwisa vana vachita sei vambesa vajaira vasakotsirisa stereki zvakanyanya. Isu varume tinokotsira zvakanyanya. Ko mukadzi anenge akazvitakura mukadzi anenge akazvitakura haakotsirise munhu wese munhu wechikadzi wese haakotsirise munhu wechikadzi harara zvokukanganisa zvaari kuita. Saka munoti Apostle vanozviita nekuti mukadzi wavo hakotsire. Apa iyi yatova nyaya yekutopupura mushoko remweya mutsvene randiri kutaura iri. Handisi kuti Apostle akazviita nyaya yekuti mukadzi wavo hakotsire asi nditaura nyaya yekuti mumweya waMwari ndichinzvera. Iyi yatongwa muono natongokonesa natongoisa munhu weZimbabwe kuti mega munofanira kuvawo nemuono pasina kuti mweya mutsvene waMwari uripo. Makuvachenesa pamweya. Ndikuwachenesa pamweya. Handisi kushandisa pfungwa dzokuti ndashandisa muono kufunga kana zvokudidi ndikuwachenesa pamweya waMwari nokuti munhu waMwari anoita sei haanaita cheupombwe vane mukadzi uyu. Kana vachiita zvaupombwe vanoita zvavo but apa ndikuti havanaita zvodai kunzi vakadanana vakaita zvavakaita. Hakuna munhu anofumura sikiri kuti ndadanana ningi naningi. Unzontaura. Unenge waona kuti zvawakapromiswa hapana zvaitika kwese kufa izvezvi unenge wadzokera kwachienda mbuya kwaMurewa. Kana kuri kunzi akashanda asina kupiwa mari yake anofanira kutaura kuti ndakashandira munhu anondipa mari yani anondipa mari yangu. Because zvafanira nemi manga mazonzwa rekodhi yekusvibiswa kwangu. Munhu wese waMwari anongosvibiswa nenyaya dzenhema dzinenge dzigadzirwa but kuna dzimwe dzechokwadi dzinenge dziripo dzatoramba mwe kuti nyaya yechokwadi. Asi apa panotaura kuti mukadzi uyu ane handingati anga aida kungosvibisa profeti chete but anga atotumwa aida kusvibisa naMwari anga atumwa. Asi amufungire kuti misikanzwa inogona kunge yakamboitika pakati pevanhu. Shuwa munhu angangobve kumadivision. Kuti kama wada kutsvaga nyangi kana kutsvaga munhu andakambodanana naye kuti munhu andakambowirirana naye kana munhu andakambogarisana naye ndiye munhu anokwanisa kushandisa. Munoziva? Saka apa pakatotsvagwa munhu akangoshandiswawo. Uyu munhu angoshandiswawo. Pakushandisa munhu andikwanisa kungotsvaga munhu kurodhuko because hazviri kuti inini pandiri pava nemukurumbira wandinawo vanhu vanototsvaga kutoona kundibatira pebhero ranga chitopashaya. Munzontaura. Inini ndinoprofita ndokana kutotuma vanhu kana toende kumuprofita mumwe munhu mumwe muprofitawo kana tine mwe ng'angawo futi
unoita zvaunoita ikoko ndotowapeya kana kuti mushando unosvika 5000 uzopa wapi kuti ungovatenda chete basa raunenge waita because unenge uchirwadza vanhu vakawanda zvakafanana naApostle Chiwenga vanotaura chokwadi hapasi pese panotaura chokwadi zvokuti ndingati munhu anotaura chokwadi pausingataure chokwadi ndati ina ndizongorore nyaya dzavo dzese ndati andingoita pese anotaura munhu anotaura chokwadi chake kwaari chokwadi kwanditi nini chino chisi chokwadi zvimwe zvechokwadi asi kana wakataura nyaya yako andigona kuichenesa yese because munhu nenyama haatende muzvinhu zvese saka ini ndotaura kuti Apostle apa makasvibiswa munhu waMwari asi munokunda nekunyarara hanzi Apostle apa makasvibiswa munokunda nekuda sei nekunyarara kunyarara kunokunda zvakawanda. Alright, next patoda kutaura pane nyaya yemuprofita anga ine madzimai anga inawo kumvura vachiita bira remanjuzu vakazonyura kuvanzi mazoe. Maprofita makuita mabira emanjuzu nyaya inoitika ndeyekuti kune maprofita ari kutora mari kuvanhu otora nzvimbo dzakasiyana siyana saka vanoti une manjuzu une chichiva chiti handikumvura nekuti ndine manjuzu ndokusimbisai but mutemo wechivanhu chese ingava inganga kana muprofita hakuna chivanhu chekuti munhu anongobva uko arara nemukadzi wake uye arara nemaboyfriend ake tongosvika tongosangana nasi toti handei kumvura. Chivanhu hachidi mvura even zvichida mvura asi hazvidi bonde musi wamuri kuenda iwowo. Chivanhu hachidi bonde musi wacho zvafanira ndine bida nhasi madhamu anotorara kubedroom inotorara kudining kana usatorara pamba wese unhu usanenge uchienda kumvura wafanire kurara mudzimba wachizomuka wachienda wafanira kutorara wakatotsanya bonde rakanyanya ipei bonde rinosvibisa even kana kuri kumamisha toti munhu kana achienda kutena mombe mangwana akarara nemukadzi nasi achienda kutena mombe mangwana inobva yatofa saka ndatingoriregerai bonde rakanaka but bonde rakanaka because Mwari akazvisika zvakaita sei asi but rakanaka kumunhu wani munhu wako but rine malimited rine patinolimit tende kungoitwa pese pese zvava kuti munhu wakatsanya uri mune madhodha 3 days wakatsanya uchiita bonde oti hazvitenderwe kana mufundisi chechaiyo uchienda kunonamata mangwana Sunday kuchechi Saturday unofanira kutsanya bonde. Pato nemwe mufundisi wandoziva anotoprofita zvine simba anotogona kutorova izvezvi manheru achidaparidza mufana kuongorora but inini kunzisa ndinokuti munhu ndokunonzi kana muno mushoko raMwari kunonzi kuita sei kutone neshoni yakatoshandiswa pamachapters ekutaa kuti kunonzi kusviba unenge wakatosviba nonzi munhu makasviba. Saka ndatidzokei panhau yekunyura kumvura mukuti vanhu vangaita bonde vanhu ava one ndoda kupa advice chekutanga kuvanhu vemanjuzu kuti hamufaniri kungopinda kuti madziva tose tese kana muita zvinhu zvechivanhu kana kungoenda nevanhu vese vese because unoenda nevanhu angada tokuchekeresa uyu munhu aida akaenda kunochekeresa vanhu adhasi akatiza ari kumunhu akatiza kana ndikachekeresa ndotiza zvinobatsira ndakunoita anga mari ndiri kuku ndokupaona plus iyo unofanira kutanga kubvunza mweya kuti kwandiri kuenda uko ndichanopera mushere ndinobvunza sei mweya kuti kwandiri kuenda indisiri munhu wemweya uri muprofita because havendi kumvura munhu usiri muprofita ndiwo vachiti muprofita saka manje ndosamana akatiza saka nyaya ndoda kutaura ndeyekuti iwo vanhu vachifita vanofanira kuvhurika vafanira ngomhanya ungaita zvinhu vasati waongorora munhu vari kuenda naye ungaenda nemunhu uchitika namanjuzi achifamba achitoputa mbanje murodi munhu mukaenda ku iye akadi kunyura because munosvika manzi munhu iyo pinda apa mese pinda uchiti nonge mombe iye akamira kunze mvura imuchipinda uchiti mukaenda ku tienenda kudb chivanhu zvachinoitika mhuri yeZimbabwe ndikanti even nditaurire imimi DJ Zigo handi kuti DJ hainenda kuti DJ shamwari inoti DJ Zigo ndizvatakatongojaira ndoda kutaurira kuti chivanhu zvachinoitwa ndechekuti kana tienda kusango kana kuti kunokumbira vanhu chivanhu chavo chemudzimu wavo unofanira kutotanga watovaudza kuti mese musinoita bonde then tisati tasimuka pabasa panga pasijai kana pamachechi tofanira tokumbirira kana tanamata taudza vadzimu kuti taakuenda kumacha tinokumbirira tichisvika kumacha mumwe masango anenge ane nyoka masanga ane chii tidaita bita mapako matende tichipinda unotanga watosumira wakumbira zvafanira muchisimuka kumbaka motonama kuti Mwari ndakita sei ndakuenda saka kunzi kukumbira chivanhu tokumbira tino taakuenda kukaita chivanhu chemumusha medu. Alright, ndatimirei papa imimi vanhu vanokwanisa here kuuya kwamuri kuzoita zvinhu izvi whether ndezvechivanhu ina handisi muprofita kuprofita munhu zvekuti musoro kurwadza nzeve kudzimba kai ini muprofita matare ndogaisa matare misha anonzi misha ine matare ari kunetsa vanhu vari kungofa zvisinganzwisike
musha uri kunzi vanhu vanorwara, vanhu vanotambudzika zvisinganzwisisika, vanhu vari kungopenga, kana matsaona ari kungowanda. Ndozvandoita inini ipo pamatsaona ipapa. Matsaona ari kuitika ndakaona muri kupa zviprofita. matsaona ndakaaprofita yekuchitungidza yakazaitika ndaiprofita yakatorona hatidare 263 chibanda futi akaitora futi yematsaona iyoyi ndai ndichiprofita inini auya kuno kwachida nyaya ndamboprofita nyamatsaona ndiri kuona. Ndakataura ndakati kuchivanhu kudhara vane zvavaita, makokureda kudhara vaita chivanhu vane zvavaita mumigwagwa vaikumbirira, mumigwagwa waita zvichivanhu vaikumbirira, kana paenda mapako vachitamba mabira avo vaikumbirira. But so far mabira mashoma ari kuitwa kumahirosi enyika kunotongoendwawo futi. Mahirosi aya enyika anotoendwa otokumbirirwa nemabira izvo zvinonyanyirwa maseremoni chete. Apa pangaita mabira ekuitira vanhu chete kuti notora vanhu mari, hakusi mabira ekunzi munhu aita mabira enyika. Bira renyika rinotoitwa baba, mabira akasiyana siyana. Ndingava ndiri ndine mudzimu ndotoita bira ndichiti ndiita bira renyika rokunyaradza matsaona, but so far hakusisina. So satanism zvekare yakuwanda, zvinhu zvekuda ropa zvakuwanda, zvakakanganiswa kare kare zvakawanda. Vamwe plus panonzi panzvimbo kana paitikira tsaona nditi panotokumbirirwa panotonamatwa panzvimbo iyoyo kuti pasega kutingitika futi tsaona. Saka so panongonzi nzvimbo yaitika tsaona munhu akafira ipapo zvinongosiya zvakaita sei zvakadaro. Saka mweya wemunhu iye wangazongomona mwana ndonzita apa kuonekwa munhu akafa, apa uri kuonekwa munhu akaita sei. Kana patoita tsaona panzvimbo pafanira kukumbirwa kutonzi ningi chizorora, mweya wako ngauchibva papi muno munoda mwafambe zvakadii zvakanaka, because munhu anofanira neshungu. Saka aregedzera sei shendeti munhu amuke ishungu. Saka munhu akafanisa anotofa achimuka because anenge ane shungu. Saka pafanira kutokumbirirwa. Saka marodhi medu mamusi kukumbirirwa mazvinzisa. Handiri kupaona because of our time rega tingoti gaga kakubvunza matambudziko apa muri kubatsira vanhu mumwaka unoyu wanyamavhuvhu wakunopeterwa. Matambudziko andiri kubatsira vanhu zvakanyanya ndeyekuti vanhu vazhinji vari kupenga mwedzi uno, ende matambudziko vanhu akawanda vari kuno vachipenga vandiri kurapa. Aiyo hazvizi kana mwana chikadzi anozobva autopa mamisha kana chikuru techo kuti atombofa mufunga tanga mwaye because makuwa anenge achirohwa. Saka pakauya kuti makuwa nemaaccident aya vamwe vachibva kumana kunze kwenyika vachiuya achida kugadzira makuwa, because panogadzirwa guwa pese ndinotanda kudza ndinenge mafamba as a family. But makaona pamhuri penyu pane munhu akuramba kufamba, musatsvake ndiyani kuti roya ndiye, because munhu avarambe kufamba nevamwe, beta vangofamba wota inini ndikungeitawo buku asi ndakanyarara ndiri mukristu kainini ndopinda kusayoja zvibvumira matasayoja hazvitenderwe. But ndienda kuchechi ndokumbira ndikukumbira ndisunungurwe ndoda kufamba nevamwe. Handiti wasvika kuchechi mufundisi wake anodzinzawo anotokukumbirira kuna Mwari kuti mwana yako ita nyaya dzomusha make, because handikwanisi kudzivisa munhu kuti nyaya dzomusha make. Andimunza Mwari, hakuna Mwari akadaro. Mwari akadaro namatai mega kumana. Hakuna Mwari anodzinza munhu. Mwana anotokumbira usunungurwa. Mwana oenda kumusha kwako kana ari muroora usvika achibika doro nevamwe. Apedza kubika doro odzoka. Handiti muroora odzoka kuna pastor omusunungura. Handiti kana kuri kunze kufamba kana yakwenda kunganga kana kopi anosvika asi hageze mushonga. Kana uchinzi munhu wakunamata tangoenda koudza madza kwenda aita sei. Indi kupa example yekuti mumusha mafiwa twatanzi tutatagata poiswa gava apa neng'anga ndati jambei inini kuzayo chandibvumidzwa kujamba asi uripo hako inani ndijambe zvangu kana ndikazonzi poshayikwa inini ndisina kujamba. Aiwa ndinojamba because zvacho zvokama kanojamba unozosunungurwa. Ndatadzira Mwari apana munhu ari kupomba wani mukochesa kujamba gava ubva wada kujamba gata vachidanzi ndiri munhu waMwari. Ini handifambe nefamily ndiri munhu waMwari, but kupomba muri kupomba kuba muri kuba wani. Zvimwe zvose muri kuita zvakaipa zvose, but panhadzi chivanhu dzomushandisa moti muri wana Mwari. Aiwa ndiri kuzviona dedzi rai namba dzenyu nepamunowanika ndambotaura hangu, but kunzwa from mwene wazvo zvakakosha. Namba dzangu inini dzinoti 0771 074 332. Mambo mutizi wacho ndini, but kana munhu uchiuya DJ hauzongoyo uri maoko, hausikenda kana uchechinoda kubata chegumi kana chipo wani, kana uchiuya kunoku unoya wagadzirirawo nekuti uri kuyakosangana nemunhu waMwari uda kubvujunure matare ako. Saka matare mako enda kanzati musoro wako uri kudzimba, ini ndichada kuti ndichere mvura nditore chimwe chinhu chekukurapisa musoro mako. Chinhu ichocho ndakanochitora kumazoe kana ndakanochitora kupi unenge wakuda kuti ubhadhiro kana chinhu kada kukurisa kada rapwa nako. Nditika 2 kwauri kuya kunoku hausi kungo yakopinda pachechi uya kopinda mudare muchechi nga munotofamba njiro chinzi kupa kuno mufaro kuno kundogamuchira wani. Saka kuno kune ndiro handiti munza
kune ndida kuti uchisvika uchisvika unofana kusvika une mufaro kuti munhu wanga ashanda nemufaro handidi kuti hazvo ndinobhadharisa zvoda mazumarano akawanda but nine mbiri yandaanayo ndaenda kure ndangoti ndichingoswera muchiuya kunoswera kwakazara kuti ta saka kunongodiwa kamari kadiki kuti munhu kakulimitawo nhamba yekuti sanyeuza saundi kana uzorora kana kana kurwa anoona mandito ndatosiya kune vanhu izvezvi ndatosiya vanhu vakatozara panze ndangopinda kuti ndingoti gaga mwana wangu abva kuanga vanona bhikita mwana wabva kumuzara bana wanga abva kwamutara wanga abva kudzokera dzimba dzavo iwoya kuno uri maoko wosvika wopinda ende munhu anenge asina mari anobvunza mumwe ndosvota kunosvika watoneta mbesango kwakutonyevedza kukotsira waneta no chimwe munhu mwana ndana sendi handina tana ndikureva nani na baba wako baba wangu mushonga akazotora kupi wakatora kwamutare saka ngachaiwa pirei yezatozoreani saka ndo akaurayani wakazodaningisei ari mutorwa wakazomurerei munhu asina mari anobvunza baba even zofanira kuti even ukawiranhu asina mari anenge achikwereta zvakanyanya ukatamba chivhene changu atisina mari ka padivari inokukumbira mari haikwereta enda kukumbira ndipo enda bva pandingi nemekuti tsano ndioneiwo handokunzwa saka kaswiri kana tsano kunoka ladies and gentlemen mawanzwa tsano asina mari ngawatangowawachi asina mari ngaende kukirawo kana madzibaba wasingade kuna ndangu mari yakawanda but unongouya munhu tokubatsira zvafanira uchechawo zendosinawo ladies and gentlemen with that we are out